but ausviki pakadero ende kukona kubuda pachena kuti Mwari ndibetsere zvandaita zvisizvo. Makomishina muripo, mapurisa makuru. This officer must be locked in. Alokewa ini tichangovedewa shoma nemari dzinonetsa kuzongoterera tunichati kudii. Imo vasikana mukasapotana zvakadai mapurisa is not fair. Munokumusha kwamakabva, mune vana vamunavo, mune hama neshamwari. How do you feel hama yako ichifanizira yakafa kudai? Kufa kunotenderwa. Hakurambigwi, hakuna mashura okuti unodzenga. Waita discharge wada. That robber was not armed. Was not armed. Munhu wanga akatsika pakwe kudai. Munhu akatsika pakwe kudai nomushutira chi. You are trained. You are trained, you guys. You are trained, you guys. Yeah. Makapasa and Mapusa Zimbabwe, Africa, do the best of the forces in Africa. Ungapura kuti. Pamunasiramti. Mbava. Wangupa munobata ubata bandi, mwabata bandi. Mwobwe kubetserai. Tiri kupurudza mchimacha kudai. But it's not fair. Chikwairidzai mpururu, hazvisi kumpururu. This is not a decent burial of a police officer. This is not a decent burial of a police officer. It's unfortunate zvazo kuti zviri pamutemo kuti muvige mwenyu muchidai. But kwandiri hazvina, it's not even worth it. It's not even worth it. Asi dai anga aripo, yo vanaleti vanongoti vanaleti vavo. Dai anga aripo leti achichema, chimuti leti nyarara. Wakaita mistake, Cassandra wafa. Not kujenga kudai. Kujenga kudai. Vanhu vopa report yokuti robha yashuta munhu. Hakuna munhu anokunda mupurisa weZimbabwe kubata futi. Maziwa, vakaenda DRC yakanyarara neZimbabwe. Vakaenda South Africa mapurisa eZimbabwe munoziva futi zvakanaka. Hakuna kana even mistake up. Haisi mistake. Haisi mistake. Deliberate. This was intentional. Kuda mtia kuchuda ndio na culpable homicide because there was an intent to kill. Intent to kill. Kuti uraya munhu. Monetsana na officer in charge alipo na grounds what commander. Maiudzwa nema grounds commander muri pano. Maiudzwa nema na vanhu venyu. If ever there were 4 or 5, lock them in. Vachakudza chokwadi. Yes. What are all that? Vachakudza chokwadi. So that